Zimlife have obtained a payment instruction from the Finance Ministry to Better Brands Petroleum, a company owned by ZANU-PF MB Scott Saupwanya, for $4.2 million US. We asked for an explanation from both Finance Secretary George Gwamatanga and Sakopwanya, but they are yet to respond. Better Brands supplies bulk fuel, but the government has its own petroleum company, Petrotrade, which raises questions over the transactions. Sanabina mashukano muda pango anachiexposa corruption iri kuitika muzanu-pf awa nema MP vakaita sana Sakopwanya panguva ineyi vachindobva mune zvinhu zvakadai. Ndobva subscribe like on the bell icon. This is a payment instruction seyamuri kuona in the video. Panguva ndina vanhu vakaona unachikomenda vachiti we are now tired of Zvigananda. Vamwe vanobuda taura mashoko ekupopota comment section zvinoratidza kuti people they are tired of Zvigananda. Vakanemwa even naBom Shogeza. Panguva ino this letter ichiexposewa inoonekwa kunzi ndeye somewhere around the end of the year 2025. Panguva ino this letter has exposed everything and everyone has been shocked achiona this letter ichisainiwa ichionekwa kunzi mamillions nemamillions ari kuuya panguva ino achifanirawo achishandiswa nezvigananda tenga ma-luxurious vehicles nezvimwe zvakadaro. Tinoona kuti ma-individuals vakaita sana Gachange vanouya vachidefenda Zvigananda. Tinoona kuti vanomeka another post yaGachange amuona anoposta the same payment achiprisa Zvigananda achizama kuvaprova kuti aiwa these guys they are legitimate. Better Brands Petroleum is also a legitimate test compliant Zimbabwean company inosupply bulk fuel. Panguva ino achimisa macritics vamuri kuona vakaita sana Newsbite nevamwe ama-individuals vanouya vachistopa corruption munyika yeZimbabwe vachikola up for accountability. Zvinhu zviitika munyika yeZimbabwe panguva ino kunyatsokuonekwa kunzi our country ma-resources arimo, ma-minerals arimo, wealth irimo, but iri maoko asiriwo. Tinoona kuti mari dziri kutogwa panapa ma-millions but everyone is suffering. Tiri kuona kuti ma-institutions enyika panguva ino they are struggling, but Zvigananda zvichita zvazvinoda nenyika. Pinda comment section medu uzafungira kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, cheta on the bell icon.